Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu ndinoonda uya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinodawo kuti muri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handizivi kuti ndingabuda sei mazviri zvinhu izvi nekuti pane zvose izvo zvandiri kusangana nazvo nezvandakaudzwa sister yangu, my cousin sister, uyo wandichati Daisy, zvose zvandiri kusangana nazvo mukoma. I can see kuti once wajoina zvinhu izvi zvemanjuzu, there is no more coming out of it. And handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei. Ndainge ndiri munhu ainge achizvinamatira ndichizviraramira life yangu yakanaka. This was before ndisati ndazojoiniswa zvemanjuzu cousin sister yangu uyo wandati Daisy. Before all of this had happened mukoma, ndainge ndiri munhu ainge achizviraramira upenyu hwake hwainge hwakazvinakira, even though life yainge ichimboita ichioma, but nemurume wangu tainge tichitokwanisa kutoaffordawo kaupenyu kanenge kari nani. Takabva kuSouth Africa ndokubva takizodzoka kuno kumusha mushure mekunge taunganidza zvimari. Murume wangu ainge aine kabusiness kake ainge achida kuti ange achizoita, and I then supported him. Patainge tiri kuSouth Africa mukomanashi tainge tichigara kunonzi kuDurban, uko kwandiri kunzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichizoendako kuDurban because kuDurban ikoko ndiko kune mission yangu. Saka murume ndakatomugadzira nechekare, hazvichandinetsa nekuda kwekuti ndava marine spirits kana kuti avanoti manjuzu. Saka zvose zvandinenge ndichida kuti murume wangu ange achizoita anotofanira kuti ange achizviita, uye zvekare ndakatonzi pandichaendako kuDurban ndichatopiwa a very warm welcome nevamwe vakadzi maSouth African avo vachange vachizogara neni vanoita futi zvemamarine spirits. Tobva tatanga kuita izvo zvandikufanira kuti ndinge ndichizoita kuDurban, tichida kuti vamwe vanhu vange vachijoina mukoma. Ini handisi kuda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadai. Ndakanzikana ndikaenda kuSouth Africa ndichatanga a real company inenge itori registered nemuSouth African. Saka it will be a hosting company zvekuti tinenge tava kupota tichihosta kana kuti tinenge tichihaiwa nevakadzi vamwe vanenge vachida kuita mababy shower kana kuti all ladies parties. Saka vakadzi ava tiri kufanira kuti tinge tichizotanga kuvadzidzisa kuslayer, Doek and slaying kana muchiiziva. Ndo mission yangu iyoyo kuti pose panenge pachizoitwa zveDoek and slay tinofanira kuti tinge tichizowanikwa tiripo kuitira kuti tinge tichizoita kuti vakadzi vakati one day vange vachizojoina kuma marine spirit sezvakaitika kwandiri. So mukomanashi inini I attended a Doek and slay party muno muHarare, but ipapo ndakapiwa that invite ndainge ndiri kuGweru mazuva acho iwawo nemurume wangu tine chishopu chedu chiriko kuGweru. Saka musikana wangu webasa ainge asiya basa asina kumbondipa notice. That was when apo ndakabva ndachizomboenda ndikatanga kugara kuGweru nemurume tichiitira kuti tinge tichimanija shop kuzosvika tichizowana munhu wekuti anenge achishanda mushopu medu. So ipapo that was when this cousin sister of mine apo paakabva achizondifonera wandati Daisy akabva andiudza kuti iye ainge aine kupati uko kwaainge achida kuti tinge tichizoenda tiri tose kuDoek and slay. So I then agreed ndikabva ndachizoenda naDaisy kupati kwake ikoko. That was when I discovered kuti iye anotoita zvechokwadi zvemanjuzu, even though taingomuona achingopfeka zvinopenya penya uye zvekare achiiswa mamwe mazi eyelashes and nemazi long nails. Takati tiriko kupati ikoko akandiudza kuti manjuzu they are for real and marine spirits atoriko zvechokwadi. Mukoma I never believed mune zvinhu zvakadaro, even though ndainge ndiri munhu anonamata,
but I then started to see kuti zvinhu zvose izvo zvaainge achitaura nezvose zvaaiita zvechokwadi ainge ari munhu anoita zvemamarine spirits. So ndakaendeswa kune imwe imba, ndaendako kumba ikoko mukoma vakabva vachizoti chavainge vachida chainge chiri chibereko changu, ndikabvuma mushure mekunge vambondipa mukana wekuti ndinge ndichifunga nezvazvo. Even though nemurume we were managing to have a good life, but chinhu chatainge tichida yainge iri motikari, because mukutengesa kwedu kwatainge tichiita mukoma, kufamba muchitengesa musina motikari zvinotiremei, because nemurume wangu basa redu rainge riri rekuti tinofamba tichienda mumaruzevha akasiyana siyana, uye zvekare kana tasvikako ikoko nehembe dzedu dzatinenge tiinadzo, vanenge vasina mari tinoti vange vachidirisa kana vaine nzungu chibage, then tobva tachizodzoka nazvo kunoku kuHarare tobva tachizonotengesa. Ndo business redu iroro ratanga tichiita. But dzimwe nguva mukoma life will become so dry because taiti tichibva kunotengesa apa nekuda kwekuti tinenge tichingoshandisa motikari nguva dzose, unobva watoona kutoti mari yacho inenge yatoperera mutransport. Apa tainge tiine mari dzimwe dzatainge tichifanira kuti tinge tichibhadhara sevanhu vainge vakatanga project yekuvaka kumusha, saka zvakatitorera mari yakati one day. So ipapo apo Daisy paakanditumidzira flyer paWhatsApp yainge yakanzi Doek and Slay private all white branch limited ladies exclusive mansion, no cameras, 2k rewarded for the best dressed, $2,000 mukoma. Hana yangu yakarova ndikati saka vanhu vanoenda kuma Doek and Slay nekuda kwekuti at the end of the day une zvaunozotowana. 2k was a lot of money. I showed my husband the flyer, akabva ati dai kwanga kuri kunzi kunodiwa vanhurume neniwo ndaienda, zvimwe kuda ndaikwanisa kuwina $2,000. I laughed mukoma ndikati handiendeko ikoko, handina shavi remanjuzu, because ipapo paflyer pacho painge paine njuzu yainge yakanaka kwazvo, but yainge yakagadzirwa nechi-AI image yacho. Ndokubva ndati ina handingamboendi nekuda kwekuti kuchanoitwa zvemanjuzu. But Daisy called me akabva anditi no, this is just for fun. Kana uchida ma business connection handei, you are going to see kuti you are going to have my business connection, nekuti any woman who goes there does not come back the same. Akanditi Lisa, come on, let us go together. Akabva anditumidzira kamwe kavets ako kainge kabva mukutengwa neumwe mukadzi, akanditi tarirawo nemukadzi uyu takaenda naye kune imwe party, taenda naye kuparty. Then that was when apo paakabva atenga kamotikari kake aka. Mukoma ndakati whoa, yeah, I'm also going to come. That was when I decided kuti ndinge ndichiendako ikoko, asi chandainge ndisina kuziva ndechekuti vainge vachazoti ndinge ndichizova pachibereko changu kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuti ndinge ndichizoita mari. So when the day arrived, me and my husband we left Gweru tikadzoka kunoku kuHarare. Murume wangu ainge achipindawo nedzake dzaainge achipindana nadzo, and as for me I got ready. Then my cousin akandibatsira kuti ndinge ndichitsvaka dress riri white but riine maglitters. The party was held at this other huge white double story house kuBorodale Brook. Mukoma nashi takangoti tichingosvikapo pamba ipapo ndakaona kuti ya pamba apa panogara vanhu vane mari dzavo. Mukoma nashi painge paine vakadzi vainge vachidriva mazi kumotikari, and to my surprise Daisy akanditi vazhinji vacho havasati vatobudirira muupenyu. Ndikati what do you mean? Akanditi vazhinji vacho vakatojoin now iro rino gore rino, vakatogamuchirawo manjuzu ava ari pavari. Mukoma ndakati ndakatarisa vakadzi ivavo
vachinzi vainge vachiri pakusimukira neupenyu nemotikari idzo dzavainge vachifamba nadzo ndakazviramba, and the majority of them vainge vachinzi vanotopota vachienda kuTurkey kana kuti vachienda kuChina kunohodha zvinhu zvavo vari pamwe chete. Ende vakadzi vose ava vainge vakapfeka hembe dzinopenya penya dziri white asi dzine glitters, asi umwe neumwe ainge akapfeka dhuku rake red. It's like ndainge ndatobatwa nemweya wacho wemanjuzu, nekuti Daisy pane paakazondinyorera paWhatsApp achinditi make sure kuti unotenga dress rako rinopenya penya white rinenge riine glitters, then padhuku apa do not make a mistake kutenga imwe color because they won't allow you into the event. Akanyora iye message yandakadelita yekuti Doek it is supposed to be blood red, rinofanira kunge rakatsvuka kuita kunge ropa. I was confused by that, but nekuda kwekuti ndainge ndatova interested mazviri, that was when I decided kuti ndinge ndichidelita message iyoyo. Then that was when I went around ndichitsvaka dhuku mukomanashi red, ndakariwana dhuku iroro, then ndokubva ndachizoenda kuya. Tasvika kuya mukoma mainge muchiridzwa nice music, the food was very nice, but at the center of the lounge ndakaona kuti painge paine a mirror which was a golden mirror. Mirror iri mukoma rainge rakaradzikwa pafloor, uye zvekare rainge rakamaiwa rose petals red, uye zvekare neminhenga yeshiri, uye zvekare painge paine dehenya rembudzi. Pandakaona zvose izvi mukoma hana yangu yakatanga kurova semunhu anonamata. I could just sense kuti mainge muine mweya wainge urimo, wainge usiri mweya waMwari, but ndaka-ignore because I just wanted to see kuti zvimwe zvainge zvichazoitika, plus the promise business connection nevakadzi avo vandainge ndaudzwa kuti vainge vachazovapo. Vamwe vacho vainge vachinzi ndivana amai overseer, vakuru vacho vainge vachazotibatsira kuti tinge tichizowana business connections. So that was when Daisy grabbed my hand akabva anditi just relax, I can see kuti you are very nervous, iwewe just smile, they are watching. Ndikati ndianiko akanditarisa, akabva anditi they are watching you. That was when I noticed kuti painge paine vakadzi vaviri, avo vacho vakanzi vana amai overseer, vainge vakapfeka madrezi avo ainge akasiyana nesu, vainge vari upstairs, they were sitting above us, and vainge vakangotitarisa. Saka iyi hanzi ndiyo yavanoti slay test, vanenge vachida kutesta kuti iwewe uri munhu akaita sei. That was when apo mukoma vanhu pavakatanga kunwa doro vachitaura after she had told me to relax. Vakadzi ava mukoma vakangonyangarika. The next thing that happened was that ndakazunguka ndaona umwe wacho amira kumberi kwangu, so ndakabva ndachizotorwa ndikabva ndachizoendeswa upstairs. Vakanditevera upstairs vamwe vakadzi avo vatainge tasiya downstairs. Then that was when apo pandakabva ndachizoradzikwa pamusoro pekamwe katable akamukoma kaine mbiya dzainge dzichikwana idzo kuita 6. Ndakati ndakarara pamusoro pekatable ikako, kwainge kwakati dzimwe mbiya 3 kuside, dzimwe mbiya 3 kuside. Then that was when apo umwe wacho paakazouya nemapads ainge ari 6. Mapads awo mukoma ndo avo vainge vakashandisa kumazuva avo, ari kumazuva avo vakabva vachizoisa mapad iwavo mumbiya dziya. Then umwe wacho akabva achizouya ndokubva achizoisa banga padumbu rangu. Vakabva vachizondiudza kuti kana ndichida mari ndaifanira kuti ndinge ndichivapa chibereko changu. Mukoma ndakashamisika because Daisy ainge asina kundiudza kuti ndo zvainge zvichazoitika izvi kuti ndinge ndichizowaniswa business connection. Iye akabva anditi ndanga ndisina kumuudza nekuti ndaona kuti kana ndikamuudza anokwanisa kuzoramba kuuya, ane punishment yaakapiwa, asi handizivi kuti
punishment yei. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera kumba, then ndobva ndachizofunga nezvazvo. Asi ndakabva ndachizoendeswa paMeraria, ndokubva ndaona ndichitodriva motikari Honda Fit yandainge ndatenga ichiri brand new. Mkomanashe ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizobvuma kuti ndinge ndichichekeresa chibereko changu. But tichiripo papati ipapo, mkomanashe, that was when apo vakadzi ava pavakazotanga kuita bonde vari vega. To my surprise, ndakazomuka ndakahagana neumwe mukadzi, takarara mune imwe room, ndichinzwa kuti ndainge ndakaneta kwazvo. Mukadzi uyo akarara usiku hwose achiita bonde neni. Ndinodanana naye mukadzi uyu ende handizivi kuti zvakatanga sei, but titori vanhu vanotofambidzana. Itori secret yekuti murume wangu haatozvizivi kuti ndava neumwe mukadzi uyo wandinofambidzana naye. Apart from that, I don't remember much of that night. Zuva iro randakazotenga motikari yangu, mukoma ndakabva ndachizoinvitwa kune imwe party, but this was a naked Doek and Slay party. Munenge makangosunga madhuku enyu asi muri totally naked, ende munenge muri vanhukadzi chete. Ndakapiwa $3,000 to attend that party. Saka party iyi mukoma kwainge kuine vakadzi vainge vari 20, vanhu vane mari dzavo, but vose vachiita zvemanjusu. Umwe neumwe ainge ariko kupati ikoko ainge aine girlfriend yake, vanhu vachiita aya awo avanoti maoji muchirungu. Ininiwo ndakaenda negirlfriend yangu, ndiye akaita kuti ndige ndichikwanisa kuzowana invitation ikoko kuMount Pleasant Heights kwainge kuine naked Doek and Slay party. Ndasvika kuya mukoma tainge tichitonwa hwahwa hwedu uye zvekare tichitoita NOG, but sezvo zviri zvinhu zvekuti zvainge zvisati zvanyatsokupinda mandiri, handina kukwanisa kuzvigamuchira kuti pagu20 hwedu ihwohwo unenge uchingorara newaunenge wanzwa kuda. Mukomanashe, a week later, after ndabva mukutenga motikari yangu ndapedza kubhadhara mabills mamwe angu ose, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kubleeda. Ndainge ndichiita heavy bleeding. Chakandinetsa ndechekuti mazuva angu ainge asati akwana ekuti ndige ndichienda kumazuva angu. Mukoma ndakaenda kumaperiods for 14 days. Ndainge ndisingatozivi kutoti kwainge kuri kutorerwa chibereko changu kwainge kuchiitika. Then zuva rechinumber 11 ndipo apo pandakabva ndachizoudza Daisy kuti ndo zvainge zvichiitika izvi kwandiri, nekuti ipapo ndainge ndava kuburitsa ropa rainge riri reblack uye zvekare rainge richinhuhwa kwazvo rakasangana nemabody tissues. Saka ndainge ndava kutya. Then that was when pandakamuudza akazonditora tikadzokera kuimba iyoyo yekuBorodel, uko kwandakanoradzikwa zvekare pamusoro petable pane zvavakaisa mandiri. Chibereko changu chikabuda, mukomanashe vakachiisa mune rimwe zidhishi, ndokubva vachizoenda nedhishi iroro mune imwe room. Ndikabva ndanzi zvino ndainge ndagamuchirwa munyika yemamarine spirits, ndikabva ndachizopiwa mission yangu iyo yandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda kuDurban. Pandinoenda kuDurban, then ndina vakadzi vachandigamuchira ikoko. Basa redu ratichange tichizoita nderekuti tichange tichizohosta maDoek and Slay muSouth Africa kuti zvinge zvichiita mukurumbira, zvekare tinge tichizojoinisa vakadzi vakati one day izvozvi zvemanjuzu. Saka chandiunza pano mukoma ndechekuti ndine hope idzo dzandiri kurota. Dzimwe nguva ndinorota ndichitorwa neimwe ngerozi. Ngerozi iyi inoti kana ikanditora inobva yanondiratidza izvo zvichazoitika pakupera kwenguva, vanhu pavanenge vachifa vari kugehena. Neniwo ndinotozviona ndiriko kugehena ndichitotsva. Saka ndiri kutya ngerozi iyi iri kuti dzoka kuna Mwari, but ndava kutya nekuti ndakaudzwa naDaisy kuti kana ukada kungobuda mazviri unobva wafa kana kuurayirwa vana vako vose. Please give me advice.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vakaudzwa nekazini yavo kuti once you join izvi zvemanjuzu you join it for life. Wakamboenda here kuDoek and Slay? Pane zvimwe zvakaitika ikoko here zvausina kunzwisisa? Please, you can come to my inbox and you share with me your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.